kondo chipopa ita kuti vanhu vese vaite hasha ipopa sisore kondo vaita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Yes, no, now we saw on a skimbo, Pastor Kondo TV. Now, see, when I was doing Chibatan Siana. Cherry Mkwadi. Uyu muimbi akapakuburitsa sex tape rake mvikira pfuura iri rinova raisvota samari zvekuti ruzhinji rweZimbabwe rakasvika pakutsvaka nhamba dzake kuti audzwe kuti chikuda chacharidwa chichambisira. Zvino tinongoti vasara vane pfungwa kuti zvakadai sori muita muchiziva kuti munozvigona, otherwise munovinyadzisira pasina. Kune jisira ndakabva kunzwa mavhikira pfuura ndakagara zvangu iri rinova raitiswa Silent Killer nemuibanodzi Brendan. Ndakatozoona kuti hondo iyi yanga yabva kure chaizvo. Zvino Silent Killer anga kuudzwa zvemumba chaizvo zvemubedroom nemudzimai wake zvekuti ndakakachamadzwa nazvo ndichita zvemunzwire mega, asi asandanzwa reply yengirozi yehondo. Asi vaviri ava vari kunzi vakatamba vese kubva kudhara pati pane pavakazopokana. Zvakabva zvabuda pachena kuti lalo ndiye kunyorera pandakaloka mastrisi ngoboka bvaperera baba sekta chimoko chako ingomwa nyarara kuti andokuziva inenda kuti nyarara kuti handingaswerenda kunyadzisa nyarara kuti asakavhara gaba rako nyarara kuti handakubira skiri rako ngandite sei handakudetemba netembo dzako nyarara handizitepya unotuka kanyarara kuti wakambobatwa nesikinda kudzalalo kati chimoko chengirozi yetsvina ndakachikecha last night ndanga ndisina kuona panga pasina light sorry rasta ndazola zakarenyuwaga kana zvapowa munoziva kwekutondichauka ndini ndoibvisa mapapi. Tichiri pamadhisi kuona changobva kuburwa nemuimbi muupcoming anonzi Flash G irai reply mukuru wehovhi yose Colors ronzi Kiakia achida mutinzwire mega, asi pasomwe iyi panga pakuona kapedza zvekare chaita kuti mutinzwire mega. Amara Brown uyu muimbi anova iye ari kuUK na SQ zvakazosvika pakuti akaramba kuperforma song yekuti Bachelor na SQ zvakakachamata chidziro Zimbabwe kuti ko iye anosumudzwa nemakolabo but anozoramba kuperforma namwe wake sei. Zvino muinterview yake yakaitwa iye aiti akanga asina kudzwa na SQ kuti vachazoperforma song, asi zvinhu zviri pachena kuti kana muri mese munofanira kuperforma song zvazongoonekwa kuti Amara Brown akuitira vamwe wake chiselebhu vanova vakasumudzana naye. Talky vibes. Chacha varisa nawo mumbozwa song kuna DJ Dewa ava vanova vakasisa Zim Talent Redeem rakambonetsa makore apfuura rakasumudza ma-upcoming artist akawanda. Tisingapere chinoshura iwe vakuru vakataura iwo chavanofarira vakundiona ndichitambura asi chandinoziva tata vandisiye ndichitambura achichetewa kuma nditaramba ndichida. Apa ndinopera nodzedza nhasi musakapona feature of the week kubva kuna Bling Masters. Sangana vhiki rinotevera. Maturity level, she tell me that, she tell me this. Kandirova toshitsana kumapena. I tell her that, I tell her this. Yoga kumba unolena mamenas. Tika tigare toyo chitsana. Dini baba bemba. Gare gare toyo chitsana. Dini baba bemba. Tika tigare toyo chitsana. Dini baba bemba. Say what you say, and kana uri bosi, umamuno, dino director, kana uri we musoro we mbayu we bareta, dini pa musoro pe musoro sanga, dini musoro we mba, unopera simba, wa muzwa chibeja, toyo chitsana, dini baba bemba, gare gare toyo chitsana. Baba bemba, tika tigare toyo chitsana. Dini baba bemba, dini baba bemba. Asisore kondo
chipopa icha kuti vanhu vese vaiche hasha ipo pasisore kondo pecha kuti